Greetings family, welcome to Stylman Visuals TV. Yamunongoziva kuti everyday kana tamu streets katineka episode katunorowa kanonzi on the streets. Saka nhasi guys ndine nyaya iri kusiririsa handisi kufara. Mukoma ndinofanira kumuziva inzi mamusha mukoma taimbo actor naye so I'm very disappointed today kuti inini ndiri kumutsvaga nguva yese asi kukwanisa kumuloketa kuti ari kupi, but ndazopiwa information kuti mukomana akanga ari papi, but moyo wangu hausi kufara guys, hausi kufara cause guys this should be a reminder kune vabereki vese vari kuZimbabwe kuti chingocheke kuti vana venyu vari kuita zvinhu bho here, vari kurarama bho here, cause zvimwe zvandakuona kunouka aiwa atakuona mahora. Saka chingoitai muchingovacheka muchiona kuti vari kurarama sei, vari kuitei, cause vamwe vacho vakutoita ngemastreet kids kunge zvigunduru, but vari vanhu vari kutorarama kuno kuSouth Africa, especially kuCape Town. Vanhu vari kutambura, vanhu vari kuita zvinhu zvisizvo, vamwe vari kurasa tsika dzedu dzechivanhu dzatakakura nadzo, zvavakuita hazvisisirizvo, vakurarama mararamiro ekuno echingerengere. Saka munongoita muchivacheka, but right now ndoda kuti ndimbongoendesai munoona mukomana kwaari kugara, but apa ndoda kutiraya kumusvikira ari asina kumbotarisira kuti ndichasvika handiti. So right now takuenda kunoona mukomana kwaari, saka ndichatiraya by all means kuti ndisvike vasingazive kuti chiri kuitika. Ndangopiwa tip off kuti apa ndo pari kugara, pane zviri kuitika. Saka guys ande ndofunga tasvika guys, gai muone timu uyo ndiyo timu rombo anyatsotarisaiwo man, tarisai mukomana mamusha iwo hausikuoneka kushuti ndozvauri kuita kondianu. My lover. She's your what? My lover, my wife. Mukadzi wako? Yes. But iko kusamboudza timu shaka kuti wakazurura nguva yese tiri kutsvaga almost 3 months tiri kutsvaga munhu pamashuti hausikuoneka. Mukuona jamani apa matondishoka chete maizi. Aziva ndozve zvirimo. But wangu. Apa. Muri washo mavakuta sei? Usadaro wangu. Baba kondo. Mayuti anodzidzei wangu. Tasa munhu waunaye hey you auntie, what are you doing with this boy? What are you doing with this boy? I love this boy. You can't love a small guy like this. Why you say you love him? Hey, brother, age is just a number. Age is just a number. Mamusha chicha mukuita mama. Ndofunga mangozi. Usadaro wangu. Ukuona nini? Ndakutsvaga wese. Ndatora nguwa ndichikutsvaga kuti ndisvike panapa. Andona, ndatora nguwa ndichikutsvaga kozi ndakanzwa izvi ndakazvinzwa kuti ndozvauri kuitewo, but kuti wandisira madhira ako andona. Isusu enezvi apa tinazorega tuwe tichitora video usingazive, ende taita lucky datasvika makagara panze apa mandishoka jamani apa mukuza izvi zvozoda here kuti zviende kuruzhinji rweZimbabwe. But wangu maybe ungadzidze wanguona nyini brotherly love sha handowaiziva ndiri kuda zvekudaro sha akarochita madhira akaita seaya asi kunakira tasa bhebhi rako sha batapana kana but age yemumzi wako wei tiri vashoma kuno mungozvizivawo kuti tiri mumasango tiri pamungwapa. Uri Cape Town? Ndiri Cape Town. Wabereka utoti mwana uri Cape Town papo? But boy here wangu, boy here zviri kwere wangu. Wangu ukuona zvawakuita manje. Kondaita sei pamutemo wanu. Mutemo wei. Uona kaya wakuita, wakuuya nesinde, wakutotora video wangu. Ayo kama ndikutsvaga wewe wangu. Ayo but autirambidze kuti vanhu vazive zvamuri kuita. Autirambidze kuti vanhu vazive. But iwe chicho uri kuita. Aona kawangu. Auzokunyara. Ndozviziva kuti uchatonoposta video. Ndotadzanei. Aiwa. Ndokuti munhu wako ugadzirisa. Uri kamafaira akatesa. 14 years chauri Cape Town uchiita madhira kana izvo. Iwa chate chingongwapa. Kungomangwa kuti aiwa handidzime phone. Aiwa handidzime unopenga.